Mauto, chaingwa magamati jauya jaifa biso Khonangale vele usandisaiza. Wagwan people, wagwan family. Ndauya nedzima ngoma kana uchisupporta Zim Danso chibwango subscriber uba walaika. Guys, ndaona kuti ndingaone hora ndiri ndega. Vapfana vakajamuka vakachaja zvekutodaro. Pane mfana anonzi Khonangale Jnr nemfana anonzi Ngwere Diki. Vapfana vava vasikuita mafanizi vari kutoda. Vari kujamuka nze vapfana varamba zvekusaizwa nemaeredha vakati madhara kunyanya kutijairira. Vari kutora vega mabhima mabenzi. Isusu takangotarisa isusu tinazvo zvipo izvi. Regai timboenda timbonovaratidza. Because this year kwakapromiswa mastands. Saka vapfana vari kutoti tiri kutomadawo mastands wayo. Vapfana vakaipa ivavo. Ndichakusiyirai muchiona video racho. Mutaure mega zvamuri kufunga mucomment section kuti stand iri kuenda nemauto here kana kuti iri kuenda nengwere. Ma1 this year vapfana vari kutoda. Vapfana vasikuita mafanizi. Vapfana vakatogumbuka zvekutodaro. Zvekuti madhara akaita zvekutamba anotyorwa nevapfana. Handidi kukupedzerai nguva. Regai ndikusiyei muchiona video racho. Much love. Thank you. Akufkaf. Jeze. Hichiti. Tati. Kana iwe uri niyo. Inindo kubata kakwiyo. Tokusanga tiyo. Pana wafa tiyo. Mauto, chaingwa magamati jauya jaifa biso Khonangale vele usandisaiza. Wangu ini futi ndokuchkora ipapo ngoma wangu ini ndinogura gura. Wangu chotamba na mauto ako asina bareta. Ufanya ini ndokupeta. Ufanya ndokufia wakaneta. Ufanya ndokufia wakaneta. Chapo chambindirwa nemauto. Chitswa manje. Pana wangu ini ndokuita changwize kuti hadzi muri hanzvadzi yagamu. Wangu ndokupa inonzi Shibroni. Pamangoma uno manja tomatoni. Wakutotaura zvagamu. Ini ndokurowa neshamu. Mauto, tori dzipiri manje ari komiti. Ndokuvhura mamboma sina limiti. Patadzi ndenge ndakapfeka safiti. Ana, ukutotamba mauto. Sotorako harina muto. Kana ndokuisa mumakuto. Kana ndokusiya uri Chitswa, matowanda tuwanatwa ngere. Ini ndokuvhura dandegwere samujara vako ini ndokunyerere pamangoma hadzi imi amuchadikwa. Last round. Fana. Kufaf. Jeze. Shiti. Fana wangu ndiri Ngwere. Iwewe ndati uri bere. Ndati uri murwere. Ndokushandisa sepwere. Chitswa, chandifundisa kuimba zvakaora.